Right, SADC summit yakaitwa Zimbabwe ichipiwa chimuti cheSADC chairmanship. Inoti vamunanga kwavana kupiwa chimuti asi kuti Zimbabwe ndiyo yakapiwa, ivo ndivo vakajombora because makatarisa mitoro zvakaitwa kumitoro kujombora wekutiza nacho. Nazvo mune Zimbabwe zviri kunzi iyo SADC yakaitwa zvakapera. So Mnangagwa's next move is to get GNU to postpone elections to 2030. Ukuzvinzwa nyaya iripo, nyaya ndeyekuti SADC yakaitwa nyaya yavepo ndeyekuti iye akuda kumisa ma-elections a2030 nenyaya yekuti iye inenge yagovernment yemubatanidzwa, asi vanhu vachange vari pamubatanidzwa wegovernment iyi ndevanani? Ndipo pacho pane nyaya yakaipapo, vanhu vachange vari pamubatanidzwa wegovernment yaya pachange pana Washman Ncube, koya Madhuku, koya Sengezo Shavangu, so motarisa ma-imposters. So ari kuda kuita ukuruku padhiri iri, ndio nyaya iripo. Nelson Chamisa adabva abviswa munhengerekene mugemu racho. So isusu manje tisati tasvika kwese ku 2030 ka mega muchaona kuti zvinenge zvamira sei, hatisi kuprofita. Mega muchaona kuti nekuti pazviri izvo zvisvika nemovie iri kuda kurohwa ka hazvisvike ikoko. Thank you for watching this video. Until next time.